Chamisa abuda afunga kubatsira vanhu vakatsvirwa nezvinhu kumbare Musika. Tasangana zvekare ndadzoka paCoolian TV. Iko zvino pane nyaya iri kutenderera zvisingaite mumastreets iri kutaurika iri kunzi munin'ina wava advocate Nelson Chamisa uyo anoitwa Starman Chamisa aimbova MP wekumbare kana kuti member of parliament wekumbare abuda achitaura kuti zvoni anokwanisawo kubatsirawo nepane zvaanokwanisawo pane vanhu vakatsvirwa nezvinhu zvavo kumbare. Tiri kuziva tese kuti Mbare kwakatsva ende zvinhu tikada kuweka zvese zvakatsva according nemacalculations nemaestimations so far aitwa. Zvinhu zvacho zviri kudarika 3 million. It's above 3 million. Ndo situation iri kumbare. Saka Starman Chamisa aimbova MP asiri kutarisa zvekuti akazombodyiwa saka kwakutongwa neZANU-PF kumbare ndiyo paari kubuda ari kutaura kuti a substantial fire erupted at Mbare Musika retail, engulfing parts of the market and jeopardizing the livelihoods of numerous vendors who depend on the site for their daily earnings. As the former MP, I will also extend my assistance during such difficult times. Doma shoko arikubuda arikutaurwa nava Starman Chamisa. Ava vanozivikanwa nema controversial statements avo most of the times kana muchiri kurangarira mazuva akapuhwa Raskelab Toyota Aqua ne $2,000 nava Sewekinel Chivayo. Starman Chamisa ndopa akabuda achiti this young man anga achiimba nezvezigi but abva apuhwa reward muma US dollars. Zvinorevei izvozvo? KSA asina kupuhwa zvinhu zvake mumazigi momo nekuti angaita se asimbisa zigi. That's Starman Chamisa for you. Saka ndo nyaya iripo iko zvinezvi yaari kubuda ari kutaura kuti ini ndokwanisa kunge ndichita se ndichibatsiro nepane zvinhu zvendinenge ndichi kwanisawo. Vamwe vari kuti komukoma wako ari kupiwo kuti vange achikwanisawo kubatsirawo pakadaro. Mumwe ari kuti I was in the informal market in Maputo of all places. Why can't we as a nation take leave or to form such good things and implement them back home? You will only realize it's a Musika retail only when you get inside and everything there is well put. I hope they won't arrest you, but good move Samusha. I don't know kuti I hope they arrest you. I don't know kuti kubatsira kwa kusungisa futi. Akomana zvinhu muZimbabwe. Andoroma one. You and your brother were rejected by Zimbabweans. Mumo ari kubuda ari kukanda matombo pana Starman Chamisa. Paive anzi pamaive MP chi chamakaita kuzama kudzvinyirira dambudziko iri kudzivirira dambudziko. I mean ndo zvimwe zvinhu zviri kubvunzwa nevamwe kuti ayo pamanga muri MP chiwo chimwe chamakaitawo chekuti mutry kuavoida. You know panogona kunge pasina but ari MP ko zvinhu dambudziko racho ratopo futi haana futi chaadzivirira. Zvimwe zvacho tofanira kutaura zvinhu tichibalancisa handiti panga ari MP anogona kunge asina zvaakaita kudzivirira dambudziko iri but MP atoripo futi izvezvi haana futi zvaatoita because dambudziko racho tikachi aripo. Anyway, isusu ngatimbomirira timboona kuti help yakaita sei yaari kuoffer kuda kubatsira. I think ndo zvinhu zvakatikoshei panguva ino. Ndangoti darike nepanapa pachannel penyu paCoolian TV nichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Munozviziva kuti susu we never disappoint. Tinogara tichingoya nenyaya dzese tichizivisana ma-updates. So kana uchinge wasvika panapa first time yako, gara wajoina this family nekusubscribe. Ulike this video uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.